all over the world. We are coming to you live from the Deliverance Center. This is a broadcast of the Monday prayer line here at the Deliverance Center with the General Overseer, Dr. Takavengwa. And today we are definitely encountering visitors. We have come from the four cardinal points of Zimbabwe. But before I speak to her, let me just encourage one or two people out there, those who are also going to come and partake the grace of our Lord and Savior Jesus Christ here at the Deliverance Center. If you are a woman, please, we encourage you by the mercy of our loving Father. Please come properly covered, because the Holy Spirit is at high manifestation in this place. We are seeing the power of God. So to avoid being an international embarrassment after you get naked here, please come properly covered. Above all, do not come before making a booking, else you will be disappointed. And also, in addition to that, whenever you are coming, don't forget to bring your diary as well as your Holy Bible. God bless you. Mama Makadishen. Tipo zvedu makadio. Mama tokumbira mutudzo zita renyu nekwamabva. Ini ndinonzi zita rangu rechizvarwa ndinonzi Margaret Kunaka Stole. Tokumbira mutudze Mastole kuti imimi mabva kupi. Ndabva kumutora shanga. Alright mama. Tokumbira mutudzo kuti kubva kumutora shanga kweso kumakaziya sei nezve City Life Ministries. City Life Ministries ndakambo vakacha kuchinoi ndobva ndaona General Overseer vari mune imwe church vachinamata vari imomo, asi handidi hangu kunyeba zvinhu zvandakatarisira pasi panguva yacho iyoyo. Ndakabva ndangodzokera kumba, asi ndakazorohwa nehana ndakutarisa paTV ndichitoona kuti koinga pepe ndakatofuratira musodzwa waMwari chaiye anotoshamisa neminana iri kuitika, zvavari kubata, zviri kuitika. Ndakabva ndanzwa kubatikana, ndakanzwa kushushikana. Alright mama, saka dambudziko rakaita kuti muzoona kuti chokwadi apa ndafuratira nyasha nderei? Dambudziko rakaita kuti nditi ndafuratira nyasha ndakarohwa nehana. Ndichiona vamwe amai vachichema nokuda kwevhiza ravo rokuti vaende kuUK, vachiti vane 2 years vachifambira vhiza iroro, vakanamata, vakafasta, vakadii. Ndaya ndatogara pasofa ndikatoseka ndikati vari kuti vakafasta nokunamata havana kunzwawo here shoko riri mubhaibheri rinoti kana wakundikana uri wega endo pane vakuru kwauri? Apa ndo patoda kunzwa kuti ko zvakamira sei. Ndikabva ndazonzwa profetingi Overseer vachideclare kuti in 24 hours you are going to get your visa. Ndakangoseka so ndakagara ndikati zvinoitika izvozvi. Asi ndakazoshamisika mai ava vakupa testimony visa richisimudzwa richirakidzwa, ndakanzwa kubatikana, ndikanzwa kushushikana mukati memwoyo wangu kuti zvimwe zvino tinongofira tiri panzvimbo imwe chete, tichingoti munomu ndo mandakazvarirwa muchechi yandiri yandigonde kuisiya. Izvi haizvi, uri kutorasa nguva, uri kutononokerwa nenguva, enda unobatsirwa kumunhu anobatsira. Mashoko iwayo akauya mupfungwa dzangu ndakagara mumba. Saka ndopa ndakabva ndazofona, ndobva ndataura naOverseer Love, ndobva vanditsanangurira ndine zvizhinji zvandaida kunzwa. Vanditsanangurira kudero ndakangoti Overseer Love ndichazokufonerai. Saka ndakabva ndangoramba yangu vechanel yangu yandinofarira mumba mangu tichingoona chanel iyoyo zuva nezuva, nyangwe masikati nyangwe manheru. Saka ndakazofona panhamba dzaOverseer Love dzandakamboshandisa hadzina kudayirwa, ndobva ndazofona dzimwe dzacho ndobva dzadayirwa. Dzakadayirwa naGeneral Overseer. Ndakamboda kuti zvingaite kuti nditaure navo, nokuti tinoziva vamwe vachikosha kuti utaure navo, vachitotyisa kuti utaure navo. But ipapo ndodongotenda Mwari kuti ndakagonwa kutotaurawo naGeneral Overseer. Ndikavatsanangurira problemu yangu, vakanditi viewers all over the world, wherever you are watching us from,
We are coming to you live from the Deliverance Center, where live worship has been made simple. And we are just here during the interview session early in the morning on a Monday morning before the prayer line rose to life. This is just an interview, and you know sometimes things are indeed touchy. And Mama here is trying to express her gratitude and the grace she has encountered just for her to be here. And already she's just shedding some few drops of tears. Indeed, those are just tears of joy, not tears of sorrow. Mama, please, I will encourage you, be strong and very courageous, and share with the world what God has done to you, and just introduce your story in Jesus' mighty name. Ndataura na general overseer vakanditi musachema zvamurikuda zvinoitika ndobva ndangoti horaiti ndakangobva ndangonyarara saka handinombotora futi nguva ndakavafonera futi kuri kumanheru futi ndobva vadaira koo yangu ndobva ndati ndirikuda kuuya ikoko asi handisi kuziva kuti zvinofambiswa sei ndobva vanditsanangurira zvavakanditsanangurira ndozvanga zvakatsanangurwawo nani naovhasiya lavhu ndobva ndaona zvisina kusiyana saka ndobva ndangoti ndichauya ndichambotsvaga mari zvisineiwo ndobva ndatsvaga tsvagawo tumasenzit kwangu ndobva ndatiwana ndobva ndavafonera futi ndichivabvunza futi ndobva vati munouya ndobva ndazobvunzawo zvimwe zvandakazongobvunzawo hangu ndobva vandipindurawo zvandakagutsikanawo nazvo ndobva ndazovafonera futi nezuro manheru asi ndanga ndangoshandisa zvivindi zvezvongoti ndakuita fanenge ndiri kunetsa ndiine zvandaida futi kunzwisisa kuti kokana ndauya zvinofamba sei ndinodii nokudii ndobva vanditsanangurira kuti aiwa mouya kuri kuseni tozoonana mangwana saka ndobva ndangoti vaita havo saka zvakazoitika ndezvekuti tazomuka kumba kuma5 kuti tiwane transport inokurumidzwa kuti tikurumidzwa kusvika kuno kuchiri kuseni. All right, mama. Saka dambudziko renyu ramunoda kuti Mwari apedze nhasi nderei? Matambudziko angu akawanda ekuti ndikatanga kuatsanangura akawandisa. Ingoti pai 1 nechidimbu tingonzwa kuti muroda kuti Mwari akupedzerei chii nhasi? Inini ndine problemu yemakumbo anorwadza mumabvi ndaane nguva yakarebesa ndofunga almost 6 years. Ndakambotendereronawo makumbo iwaya asi zviri kuramba ndikaenda kuchipatara ndinongodzoka ndichingonzi arthritis dzimwe nguva ndirototadza kutofamba ndotogona kuana kubatwa musana ichaivo zvekuti akarwadza mabvi ndobatwa nemusana saka muroda kuti nhasi jesu akuitirei chii hai ndoda kutodzoka ndichitomhanya kumba makumbo yaasingarwadzi plus handisi kumboda zvokuti ndinozomboda kuti ndizoya ndopa testimony after a month sezvakangoita Jesu kuti akapota negarirea rose akadzidzisa mumasinagogi avo ndo zvakaita munhu wamwari ndo kusangana kwavakaita namai vari pano vari kuti vakasangana nemunhu wamwari kare kare kumashure uku varitoriwo kuchechi yemumwe munhu asi ivo zvino vakaenda nekuzvidza asi vari kuti vakazosangana nezvavakaonawo pachivhitivhiti zvichiitirwa vamwe vakati yesva heya ndakatofuratira nyasha saka regai ndimhanye saka vaedza kutsanangurira kuti vamukana 5 mangwanani kuti navo vasvike pano asi vari kuti ina handisi kuda testimony inozoitwa next week ndinoda kudzokera kumba ndichimhanya viewers wherever you are watching us from just as this woman is saying I want my testimony today just raise your faith and meditate upon the word of God and make it the standard of your life and your life will never be the same and if you wish to also come and partake the grace here at the Deliverance Center check on the numbers that are appearing at the bottom of your screen and the information team will equip you with the necessary information. God bless you.